would like to ask Minister to give us this song, Ndovimba Nemi. And while the song is on, some of you will have the privilege of tapping into what God has made available for you today. And if you are someone that is very attentive to the operations of God, you will notice that the way that God is going to be ministering to you today is going to be different. So let's take this moment seriously, because there are going to be some very intense deposits into human spirits today. It's not like any of the days you've had in the past. This is a new day, and this is the day that the Lord has made. Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, Mariwa, Ndovimba unondichengeta, zvansingazive, zvansingaone, Mariwe, zvakavanzika, unondiratidza, kabalabala, muri Mwari. Nguva dzose kani hamuzi munhu, hamurevi nema. Saka regaiwo tivimbe nemi, regaiwo tigotemba nemi kani, regaiwo tidade nemi Mwari, nokuti makatendeka. Hey, Ndovimba Nemi, ndosaka ndichivimba nemi kana. I want Ndovimba Nemi, unondichengeta. Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, ayabasata baya. Ndovimba Nemi, oh Ndovimba. Jehovah, Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, oh nokuti munondichengeta. Mwari wangu Ndovimba Nemi, Mwari we Ndovimba Nemi, totemba nemi Mwari wendo, aiwa munondichengeta. Mangwanani pangwa, masikati na masikati, na madekwa na kanina, Mwari munondichengeta. Zuvari chibuda mangwanani kanima, masikatira kacheka nyika na madekwa nane usiku ona. Mwari we Jehovah, Ndovimba Nemi, Mwari we Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, Ndovimba Nemi, oh I want
ndicheme. Muri yangu inovimba nemi Mwari. Hey! Chechi yangu inovimba nemi Mwari. Vana vangu vanovimba nemi Mwari we. Aiwa muno ndicheme. Thank you, Jesus. Listen to this. Terera isu. You need to understand something. Pane zvaunofanira kunzwisisa. The song is saying, Kambo karikuti. Zvandisingaoni. What I cannot see. Zvandisingazivi. What I do not know. Munondiratidza. You show me. Things that I cannot see Zvinhu zvandisingaoni. about me. Maererano neni. Things I cannot see Zvinhu zvandisingaoni. about my children. Soro pevana vangu. Holy Spirit, you can show me. Mweya Mutsvene munogona kundiratidza. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Who would you trust today? You have to tell him that Ndovimba Nemi. You must tell him that you trust in him. Ndovimba Nemi. I trust in you. You have to admit that there are things that you cannot see. Unofanira kuzviziva kuti kune zvinhu zvausingaoni. Asimi Mwari munondiratidza. But God, you show. Imi Mwari munondiratidza. You, God, you show me. I'm not that educated. Handina kudzidza. I'm not that rich. Handina kupfuma. I don't have too many advantages. Handina zvandingagona zvizhinji. But today I believe in you that you will show me. Asi nhasi ndinotenda kwamuri kuti munondiratidza. And what you show me are the things that I cannot see. Zvamunondiratidza ndeizvo zvandisingaone. Lift your hands. Simudza maoko ako. Let him hear you sing that part. Ngaakunzwe uchitaura izvo. Because there are many things that you cannot see. Nokuti zvizhinji zvausingaone. Many things that you don't know. Zvizhinji zvausingazive. But he will show you this morning. Asi anokuratidza mangwanani. He will show you. Anokuratidza. Zvakavanzika unondiratidza zvandisingazive zvandisingaone Baba. Zvakavanzika unondiratidza zvandisingazive zvandisingaone aiwa zvakavanzika Mwari munondiratidza zvandisingazivewo zvandisingaoni nezvakavanzika aiwa munondiratidza zvandisingazivewo zvandisingaoni nemadama zvakavanzikawo Mwari munondiratidza ndosaka ndichivimba nemi ndosaka ndichivimba nemi Lift your hands, lift your hands, lift your hands and tell him. ndosaka I ndichivimba nemi trust
nokuti munondiche rekaiwo ndivimbe nemiwo Mwari we ndovimba ne totemba nemi Mwari we nokuti munondiche Jehova ndovimba nemi ndovimba nemi Mwari we nokuti munondiche. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Again, may He cause His face to shine upon you. I receive. May the Lord give you peace. I receive. I say, may the Lord give you peace. I receive it. May the Lord give you peace. I receive it. May the Lord give you peace. I receive it. This peace Rugare uru. is peace in your body. Rugare mu mubiri wako. Mubiri uri kukutambudza. Your body is troubling you. Mubiri wakujigira mufaro. Your body is taking away your joy. Aurare, aufambe, aujge, You don't autauri. sleep, you don't walk, you don't. Your body has now become a burden. Mubiri wako wa mtoro. You don't know what to do. Hauchaziva zvokuita. There is a master in this place. Kune mukuru munzvimbo ino. His name is Jesus. Zita rake anonzi Jesu. His name is Jesus. Zita rake anonzi Jesu. Let me speak to your body now. Nditendere nditaure nemuviri wako iko zvino. I'm speaking to your bones. Ndiri kutaura namabhonzo. It is well. See. Not tomorrow, now it is well. I receive. Check your body now, it is well. Tarira muviri wako iko zvino. Healed in the name of Jesus. I receive. May the hand of God help you now. Ruoko rwaMwari ngarukubatsire iko zvino. May the hand of the Lord locate you now. Ruoko rwaMwari ngarukuwane iko zvino. May you be assisted in the name of Jesus. Batsirwa nezita raJesu. Your testimony is on the way right now. Chapupu chako chiri munzira iko zvino. Get ready. Gadzirira. Already start structuring your testimony before the testimony. Chitanga kugadzira chapupu chako. It's coming. Chiri kuuya. Already as I'm speaking to you, Izvezvi ndichitaura newe. your property is secured. Imba yako yachengetedzwa. Your land is secured. Your building is secured. Chivakwa chako The chachengetedzwa. place for your child is secured. Nzvimbo yemwana wako Your yachengetedzwa. business is secured. Bhizimusi rako Your rachengetedzwa. papers are secured. Mapepa ako Your achengetedzwa. position is created. Nzvimbo yako Zviri yagadzirwa. kutaitika ndichitaura seizvozvi izvi. It's happening even as I Whether speak ndiri right now. mpenyu kana ndakafa, Hazvina mhosva I will continue prophesying to you. ndicharamba Your ndichiprofita life kwauri. is becoming better and better and better. Upenyu hwako ruri kuramba huchiita